Makadii mhuri yeZimbabwe kwese kwamungadai muri. Ndine urombo ndakuvigirai nhau dzinosuwisa dzinosiririsa. Asi kana kari kekutanga kako kusvika pano paNeutron Star Films pari paYouTube, ibva wangosubscribe, kulike, komenta nekushare. Zvekare kuFacebook munotiwana papeji rakanzi Queen Mutombeni Diaries iNeutron Star Films zvekare. Hama vadekani, zvinorwadza zvinodzimba. Vanoziva nzvimbo inonzi PE muSouth Africa kana kuti Port Elizabeth. Kune nyaya yakaitika ikoko mazuva apfuura 2-3 days ago. Vakomana vekuZimbabwe vakauraya muKaradhi. Nzvimbo yavanomwira doro kana kuti yavanodhakwira kuno vanoti matavern kana kuti pabhawa. Vauraya muKaradhi. VaKaradhi akazofunga kuda kurevenja kuti vadzorere mumwe wavo aurayiwa. Pati dambudziko rakanoitika nderekuti vakomana vakauraya muKaradhi uyu vakatiza havasisimo munzvimbo. Heri dambudziko riri pakuti maKaradhi ava kutevera muzimba wese ari muPE, iyoyo nzvimbo yakaurayirwa muKaradhi umwe wavo, vachiuraya. Ende kuuraya kwavari kuita vari kurova hamheno nechii, chingave chidhina, dombo kana kuti bhemba kana kuti chii chinenge chiri padhuze, ende vari kurova musoro chete. Kutaura kuno nhamba yatawana yevanhu vakafa nekurohwa nemaKaradhi vave 15. Zvavave 15 vadikani, kana une hama iri kuPE ndinokumbirisa kuti ufone ubvunze kuhama dzako kuti aripo here, umubvunze kuti uripo here, kuitira kuti tive safe. Nekuti unodaro hama yako yakarohwa ikafa, hama yako ikarohwa ikafa, zvikasazotimirira zvakanaka. Please, kune vanhu vari muno muSouth Africa, iyo yayambiro yandiri kukupayo. Munozviziva kuti vanhu vemuno havana moyo. Vane utsinye kudarika hwatinofungidzira kuti vanawo kana kuti hwatinawo. Vanodarika ipapo. Havaurayirwe munhu wavo nemunhu wekunze zvikapera zvakadaro. Vanoda kuti vaurayane vega vega. Ukanga uri munhu wekunze ukauraya mumwe wavo, pavanodzoka vachirivenja zvinorwadza. Please, ngatingoitai zvemabasa takafambira. Tosiyana neizvo zvokuti moonetsana nevanhu vemunomo modi. Kana wangoona kuti haugoni kumwa doro rako ripa vamwe, tenga doro unomwira kumba, unodhakwira kumba. Handifungi kuti unoita problem. Tarisai nezvinezvi kwave kuurayiwa vanhu vasiririvo. Ende nyaya idzi dzinopedzisira dzapindira even mapurisa chaivo, even hurumende, even mubatanidzwa yevanhu vemunomo vanopedzisira vava kuti ndosaka takati vanhu ava ngavaende. Imi musingatasai mune zvava kuita. Kunopedzisira kwava kudzingwa vanhu vese, because izvezvi maKaradhi aringoti munhu wese wavaona, as long ungori muzimba chete, vari kurova havasi kumisa. Saka please, hama vadikani, ngativei careful pakufamba, pakuita zvinhu zvedu. Avoida kunetsana nevanhu vemunomo, kunyanya vemunomo. Unofira mahara, unourayisa vamwe vanhu vasina mhosva mahara. Please, ngatiite zvemabasa atakafambira. Ndinokutendai nekuramba muchiteerera chirongwa chino. Nevanotipa mamessages, ndinokutendai. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Tinosangana muchirongwa chinotevera. Bye bye.